Muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe. Ndauya zvekare nema-updates panapa munozviziva kuti nini mukatoona ndatouya mutoziva kuti pane zvinenge zvaonekwa zvinenge zvichifanirwa kuti zvitaurike. Masituation ari paZimbabwe iko zvinezvi ari kuvhundutsa kutaurirana chokwadi paground. Nyaya iri panapa yatatanga kusangana nayo panapa inyaya yemaflyers ari kutenderera zvokuti vanhu vakawanda vari kutoshamiswa nazvo. Even myself ndatovhundukawo kuti chii chaakuitika futi iko zvinezvi, because vanhu vari kukanda maflyers panapa akaiswa face yaPresident Mnangagwa, Vice President Constantino Chiwenga and Advocate Nelson Chamisa. So zvakadaro pakanyorwa paflyer iroro kuti zvoni Emmerson Dambudzo Mnangagwa and your surrounding thieves stop violating the constitution. Nyaya ye2030 ichakuparadzai, nyika inoputswa nevene vayo. Munhu wese kuna general or even Chamisa zvake, ZANU-PF chaiyo yaramba zvemadhisinyongoro. Munhu wese kuna general 2028 ED buda hako, no to 2030. That's the current situation. Ndo nyaya dziri panapa dziri kutaurika hama dzadiwa mumastreets. Pari kupisa, handidi kukunyeberai, handidi kukutambisirei nguva. Munozviziva kuti nini kana matona ndatoya ndinenge ndisi kuita zvekutamba, muri kuona. Ende tiri kutarisa nyaya iyoyo. VP Chiwenga 4 days vari muoffice, patotanga kutoitika zvinhu zvakadai so zvakawanda wanda, makunga vanhu vakungovhunduka. Ndo paunonzwa mumwe achiti muri yeZimbabwe iri kuti zvoni rambai muripo kungosvika 2030 yacho ndiyo iri kurambwa. Handione kunge zvichapera mushe muri yeZimbabwe, ndakazvitarisa izvi, but ameno, let's see kuti tione kuti zvinosvika kupi. But inini maonero andiri kuita ndeyekuti pari kupisa. That's the current situation. Ameno, munokwanisa kundiudza maonero enyu ipapa because nyaya 2030 iyoyika. I think ndakatomboudza kana ma-MP akawanda chiti munoona nyaya inoitika ndeyekuti munogona kuzvidairira mukafara kana kuti even mune something chiri kukufadzai, but mangwana imimi mukasafunga about your political careers muchanyura, because imimi ichasvika nguva yekuti unoona kungodzingwa, munotanga kurikolewa, munogona kungoti anything can happen, panogotika election or something, the next thing ndimabuda, kana kuti mucharamba muchida kuramba muchishingirira mobva mapasisa chicho chichini green cha amendment chamuda unoamenda constitution chacho madaro, the next thing hapasisina pekuti iwo uchanzunziwa uchawanawo kana kusvika paextend yekuti uchaitawo president. Unenge wazvotongopera zvakadaro. Ivo ndo vanenge vachitozivana group ravo kuti saka tikabuda takadai tozodai. Muri kuona nyaya yacho iri panapa, because muchine muchabasa romwe munhu kuti atonge kusvika afa. Amen, kuti munoionawo sei. Ndiri ipapo navanhu vangosangana nenyaya panapa. High Court Judge Justice Benjamin Chikore has dismissed a bail appeal by the jailed business partners Moses Mpofu and Mike Chimombe, who were seeking freedom in a matter they accused of defrauding the Harare City Council 9 million in a botched. Pakaipa vakomana ava mheno chichi chatoitika kwavari. Animonzwa pakambobuda kunga kuti vakomana imi makanyazoninginwa musheka nyaya yenyu munonopuwa kana up to 20 years muri mukati. Pachapisa ende pari kupisa kwaona mabheo ari kuramba kudai so. But inini zvangu I'm not here kuti ndianyanyowanza kutaura. Munoziva kuti handisi munhu weloud zvakanyanya kaiwa zvekuti imi munototaurisa ndimi mutodauri mimi. Munokwanisa kundiudza zvamuri kuvhunga in the comment section, asi ndine audio yandinayo yekuti mukainzwa sarai makaiteerera mundiudzawo mafungiro enyu ipapo. Uyo anozviti ziyambi uyo zvanenge amunhu mukuru wani asada kudzidza kureva nhema akura, asada kudzidza kupakiwa mashoko okutaura, asada kuzviita iye akangwara kudarika vanhu vese vari muZimbabwe. Vanhu vari muZimbabwe vaziyambi vanoziva politics dzinoitwa neZANU-PF. Pataurwa chokwadi neZANU-PF tinopaziva, parehwa nhema neZANU-PF tinopaziva. Ndakambotaura vaziyambi kuti ZANU-PF chokwadi chavanokwanisa kutaura vakaunganidza vanhu imaswera sei nemakadii vabereki. Kubva ipapo hapana chinotaurwa chokwadi neZANU-PF. Senhema dzamuri kureva vaziyambi muri munhu mukuru, ndikakutarisai zvokuti hamufaniri kufunga kuti vanhu vanoteerera zvamuri kutaura zvokunyepa izvozvo. Uyezve chandoda kukutaurira ndechekuti imi vaziyambi vanhu vamaa makaungana navo muchitaura nezve2030 ndo vanokusapotai, uyezve ndo vanosapota 2030. Haisi Zimbabwe yese. Ivo vamaa muchiita navo musangano ivavo vamunavo mumusangano imomo
panguva yamune muchiita musangano muchiudzana nhema idzodzo ndo vari kuzvida chete, asi kunze uku hakuna ari kusapota 2030. Uyezve ndoda kukukorekitai vaziyambi ziyambi kuti musadzidze kudzikisira vanhu kuti imimi munogara pasi moita musangano, mapedza kuita musangano mowirirana zvamunowirirana, motaura kuti imimi vaMunangagwa havana chavanoziva, tisu tinovaudza zvokuita. Munomuziva Munangagwa mushe mushe here? Kana kuti makazongosangana naye murori, munomuziva kukura kwake chaiko chaiko Munangagwa here? Mashandiro aMunangagwa munovaziva here? Musapakwe mumashoko mukanonge muri kupakwa poriji. Zvamuri kutaura zve2030 makatotumwa navaMunangagwa kuti endai munotaura saizvozvo, as your benefit. Hakusi kuti muri kuda kuti vaMunangagwa vapindike vatonge 2030. Aiwa, izvo hamunei nazvo izvo. Muri kuda kuti chitsotsi chenyu chirambe chichishanda kusvika 2030. Muri kuda kuti zvinhu zvamuri kuwana murambe muchizviwana, nekuti 2030 ikasaenderera mberi, ndaona nzara yapinda mukati menyu, ndaona mashaya pekutangira. Saka musanyepe kuti imimi munosvika muchipira vaMunangagwa kuti vanhu vafunga kuti musabve. Vanhu vapi? Munoiziva Zimbabwe kuti ina vanhu vangani? Kwete kachigrupu kamune makaungana nako muparamendi kamuchinyeberana misangano kuti 2030 pamberi ne20, hakuna zvakadaro izvo. Ndimi chete vanhu izvi vanopfeka zvimaningiri zvimaskavha muri kutaura izvozvo. The rest of Zimbabwe havasi kutombozvida zve. Kana hamungamboudzi mupresident zvokuita kuti musabve pachigaro, ipo paine mutemo wakagadzwa kuti munhu anofanira 2 times obuda. Muri kureva nhema, muri kureva kuti imimi you are above the law kaimi. Iwe ziyambe ziyambe. Uri kureva kuti uri pamusoro pemutemo wenyika iwowo. Unongosumuka ungotaura kuti kwanzi ngavarambe ndo zvataronga as polity bureau. Imi polity bureau ine vanhu vangani? Muri vangani imimi vanodarika nyika yeZimbabwe ine vanhu 18 million? Mune makagara muri 400 amutoti kwai zvatawirira ndo zviri kudiwa nenyika yani? Vaziyambe ziyambe munhu mukuru. Nyarikai. Musazoshaikwa kunyarira. Nyarikai kana muchitaura nevanhu muchipa mashoko muvanhu. Kana imi muri mukamba kenyu muchitaurana muchitsigira slogan, ndimi chete imomo. Mashoko amakataura anonyadzisa semunhu mukuru pamberi pevanhu, hazvitaurwi zviya. Kuti kwa isusu tinoronga zvatete chironga tozopira mukuru. Mungapire mukuru pamunopira imi. Mugabe naMunangagwa zvakangofanana, hamungambomuudzi zvokuita iye ndiye anotokutumai kuti ndai munoita zvakati. Makagara shosho varume vakuru vane matumbu muchirangana nhema idzodzo kuti kwanzi toda kuti vasvike 2030 vachiripo vachiite. Ziyambe ndinokuyambirai. Zvamuri kutsigira izvi mutende kuti zvichabuda sezvamuri kuda. Zvikasabuda sezvamuri kuda, zvichakuomerai. Musapakwe mashoko nevanhu vane kokuvanda, musina kokuvanda. Vana Kasukuwere vari kunze vakangogara varita Zimbabwe kugugula pafoni. Ndo zvamuchaita izvozvo izvo. Munhu wacho wamuri kuti aite 2030 munoziva kuti akasvika sei here ipapa? Akapesitswa nani ipapapo dei pasina vana Chiwenga nana Valerio nana Perinzi Shiri nevamwe vari kuramba vachitisiya ava? Aipagara here ipapa? Munofanira kurespekta mawiro aakaita imi vana ziyambe ziyambe. Musade kubatira zvinhu padumbu sehari isina mubato. Respektai kwakabva munhu. VaChirungu vakabatsira shuwa vaMunangagwa varipo. Aiwa, tiri kufamba navaMunangagwa zvakanaka. VaChirungu tinovatenda vakaita basa. Tingadei tiri mupfumvu izvozvo. Omwe Mugabe dei akaisa mukadzi wake maimuita se. Asi VaChirungu vakati aiwa, Sawira, iwe ndiwe wanga uchishanda nemunhu. Pari zvino chimbofanira kubatawo shamwari wombudaiwo daiwo ndichitorawo experience kwauri. Indozotorawo uchitanda pamberi apo. Izvino vana ziyambe ziyambe makungomuka mumakwenzi makutaura kwai 2030. Ndakakutaurirai kuti dai makakonewa, iwo wanga usipo ziyambe ziyambe, dei vakakonewa kubvisa Mugabe, pangadei pakadeuka ropa chairo. Asi nekuti imuvhu yakanga yakarongwa nemajenerali, yakarongwa zvakanaka strategy, vapinda iko zvino maakusumuka makungobudawo mumakwenzi muchiti kwanzi 2030. Zivai kwakabva Zimbabwe, zivai kwakabva vaMunangagwa, zivai kuti vakasvika sei pavaroda kurambira vari, pamuda kuti varambe vari ipapo.
Munofanira kutenda Mwari nekuti makararama, nekuti Mugabe akabva smoothly, haana kuzoda hake kuita nyangwe pakadeuka ropa harina kuwanda. Saka munofanira kurespekta zvido zvevanhu. Kana vanhu vati havadi, kana machechi ati haadi, kana opposition yati haidi, svikai pa28 penyu mobva moenda kupindawo vamwe. Hakuna kuramba muchingoparidza mumaprovinsi zvisina nebasa rese. Kana muchida kuparidza mumaprovinsi, muchida kuudza vanhu, endai kwaMutare mutore Mutare yese, kwete kutora vanhu 10 vemusangano chete. Mutare yese mugare nayo pasi, muvabvunze kuti munoda here munzwe kuti vanoti kudi. Zvamuri kuvharidzira izvozvo izvo zvicharamba kuvharidzika. Zvigamba zvamuri kuda kuisa, zvigamba zvamuri kuda kuvhara-vhara, zvicharamba kunamira zvigamba izvozvo izvo. Saka musafambe muchiimba nhema, muchida kusimbisana nhema, muchitaura zvisina nebasa rese. Pai 2030 tisu tiri kuti vaMnangagwa vaende. Hamusi kuona kuti vakura? Hamusi tarira zera ravo here kuti mudhara vakuda mudyandigero? Mamashoko munofanira kuandalaina vana ziyambe mavanhu vakuru, munozvisekesa nenyika. Munozvisoresa nenyika nezvinhu zvisina basa. Maakuda kuita kunge Chabangu inenge nzenzawo yemusangano isingazivi hoto inongoti kuri kuenda mhepo ndokwairi kuenda. Itai kuti musangano wenyu respektwe. Ini handiti zvangu ZANU-PF, asi itai kuti ZANU-PF yenyu irespektwe, ikudzwe nevanhu vanoida. So haina handiko kuZANU-PF, asi mashoko amunotaura vaziyambe mamwe acho mbozvibvunzaiwo kuti kana mapedza kutaura murufunga kuti vanhu varufunga kuti kudi. Ivo vamune muchiudza ivo vaya vanotonyara vakaramba kuita slogan pai munovadzinga. Asi mukati mavo havachadi, vanongoti kuve vachiri kudei uko, nguva yapera. Saka vaziyambe zivai kuti mutungamiri wenyika wamuri kusaluta uyu akabva kupi, akasvika sei paari ipapo paakuda kurambira, pamaakuda kumumanikidza kurambira ipapo, sezvamuri kutaura kuti imi ndimi muri kuda kuti vasvike ikoko. Pasopo muzvingwarire izvozvo izvo, siyai munhu azorore. Same nezvamuri kuita Gembo Mwadi, kumpunyikidza, kutambudza murwere, shuwa kutambudza murwere achingogogoda nemanhingire nemadondoro kwese kwese. Siyai munhu anenge akura aende kumba, anogara nemhuri yake, adye mudyandigere wake zvakanaka. Hakuna kuramba muchida kuda kuluta nyika, kuda kusvika kusiya nyika musisina kana chinhu. Kuda kusiya nyika isina kana neuswa chaihwo kuti mombe dzifure. Hamusi kusapota 2030, muri kusapota umbavha, muda kuba chete. Mese nana Scott, mese nana Chivhayo, mese vanachina Masa vese muda hapana ari right ipo paipai. Dima muri vanhu vane brain chaiyo vamadhara rimwe vamwe. Mungati makatotanga kuresigna vanoona vaMnangagwa idakura. Ini vedu vedu kaenda kuzorora. Vanhu muranga makangomirira zvigaro. Mufunga kuti muZimbabwe hamuna vanhu vese vari kugraduate kuuniversity uko varoda basa, asi muri kuvadzvanyirira. Musiyai vamwe vapinde. Pasi ne2030, pasi neZANU-PF, pasi newe ziyambe nespeech yako.